Okay, ini ndinonzi Knowledge Damian Chumbu. Ndinobva paMutorazeni. Panapa ndiri muno muMvurwe padare raMambo Makope. Ndine mwana wangu anonzi Regina Chumbu, akaroorwa naClever Katsande. Vaya vachigarisana sekugara kwavaita kumba kwavo, murume aiti mukwasha wangu aiti kana achinge ashanda nemukadzi wake iye aizotiza achienda kuMozambique nemari yese osiya mhuri yeye yaizouya kwandiri yakuti baba takatizwa ndofana kuchengeta mhuri yeye. Saka mukwasha wangu ndakazoona kuti makore awanda 5 years achiita katsika kakafanana nekako. Gore rino rechi 5 rino ndora akazonzi atengesa foji yake kumakorokoza ndokubva atiza vaenda kuMozambique. Mukutiza kwake aita koko akanga atotuma mudzimai wake aniwe ndiye mwana wangu kuti ndanooneka kuna baba kuti ndakumboenda kuMozambique tichazodzoka kana nesi yakumwa iyo muna August. Saka mwana wangu auye ndakamuti ini zvokumba kwenyu handikwanisi kuti ndinezvibatanidza kuti ndingapindire mumba menyu, asi kutoti iwewe nemurume wako munoronga zvinhu zvokumba kwenyu. Kuenda kwako kuMozambique hakuneneni. Handiri wazviona nhasi kuti murume wako ari kutya kuenda newe kuMozambique nechikonzo chekuti haana chakabvisa, ari kutya kuti pakaitika njodzi anoshayawo kutaurira. Zvino izvi ndozvokumba kwenyu, endai. Mwana wangu achidzokera kumba akabva ona murume wake hapana, atotiza atoenda. Tagara svondo ndopa ndakazenge ndakuzonzwa kuti mukwasha weye afa. Ndikanzwa mheremhere yekuchemwa kunzi afa. Ndobva ndafonera nemadzimai vakanga vari parufu paNyamavende. Kana tiri paNyamavende kuChweshe, paseri pegomo rinonzi Nyamavende rachiro ndopanogara mwana wangu ini nemukwasha. Mudzimai wangu inini akanga ari parufu paNyamavende. Ndokubva audzwa kunzi mwana wenyu uko ari kutodonha, ari kufenda achidonha. Kochichaitika zvikanzi murume wakafa kuMozambique, anzi anwa mushonga. Madzimai wangu ndobva wamhanya bva vasvika ikoko abva vatoona pakatoungana vanhu vanotochema vari parufu. Ndobva ndafonera zvikanzi kuno kwakunomira zvakanaka. Zvishuwa ndakazenda amangwana yacho ndakamirira kuti ndipiwe chivanhu chinotaura kuti mukwasha afa. Handina kuchinge ndakachiona chivanhu chacho. Saka ndaingonzwa kuti vanhu vakatoungana vanhu varipo. Zvishuwa ndakasumuka kumba ndisina kusumwa. Ndobva ndaenda ndokusvika paya ndikaona shuwa vanhu varipo. Ndobva ndamhoresana nevanhu paya ndokutorana namukurungai vangu amukurungai kadzi. Ndokubva ndavabvunzawo kuti amukurungai zvakafamba sei. Vakati havasi kuzivawo. Vafonerwa kunzi kwakuchena kunzi mwana wavo baba afe vashaya. Faith ndiye mwana wavo ndiye mwana wemukwasha wangu wechi2 nokuti wokutanga akazopindirira mino zvakaitikawo. Ndokubva ndabvunza kuti ko iye azonwa sei mwana wenyu mushonga kuti iye afe, nekuti ndanzwa kuti imimi mwana wenyu ari kutaura kuti ari kutambudzwa nemwana wangu. Saka kana mwana wangu ini amusiya muno muZimbabwe iye azonwirei mushonga kuMozambique kuti iye afe? Havana kundipa mhinduro yakakwana. Saka nokudaro ndobva tangogara. Ndakazodzokera kumba kwangu ndakasiyawo vanhu ndakavati vanhu hazvikwanisi kuti murambe makaungana pana munoti chitunha chiri kuMozambique ava vari kuzotorwa kuti vaende kunoona pari kuigwa mwana wavo. Saka zvibatsire kuti vanhu varambe vakaungana. Ndiri mukati mokubvunza kudaro ndakatozonzwa kuti pakanga padonetwa chikafu, pakadonetwa mari yavakanga vapiwa amukurungai vangu yakadonetwa nechechi. Chema yakatokolektwa mudzimba. Vanhu vanongouya vachipa zvinhu zvavo vachinyorwa. Saka mari zhinji yandakanzwa inini yanzi yakabviswa nemapostori vavanonamata namukurungai vangu. Nekupera kwemazuva mwedzi makanga muri na June, July ndizonzwa kuti mukwasha uyewe auya. Ndokubva ndabvunza mwana wangu akanga ari kumba, akati ari kuda kunoona kuti kumba kwake kuri sei. Ndikati hai wakasununguka mwana wangu enda. Asvika ikoko ndopakaona pamba pake patorwa uswa nezvimwe zvimushonga pachishandiswa Zambia yake ichibvarurwa ichitwa saizvozvo ishandiswa mushonga. Paita sekunge pakagadzirwa nen'anga here kana kuti muprofita handizive. Mwana wangu ndobva ndifonera ndikati ko wadi kubvunza amwene kuti zvafamba sei. Ndokubva aenda pamba paamwene. Ndobva asvika abvaona murume wake akagara nemunin'ina wake. Ndobva abvunza amwene wake zvikanzi makadii mama, makadii baba afe. Ndobva mhoresana pai. Ndobva mama mamboona zvaitere kumusoro kumba kwangu here. Zvikanzi anabva ndasvikako. Asi amwene ava vari kunzi vainyepa nokuti tsoka yavo ivo yakatosvikawo ipapo ikatotendera yakatodzoka kumba kwavo. Iye akatoiteera akaiona iperera pamba pavo. Abva aziva kuti ipushiri ndirani, ndiramwene. Ndobva ataura nemurume wake. Zvikanzi ini ndakudzoka. Ini ndakuenda kumba. Imimi kana mataura nyaya dzenyu dzamuri kutaura panapa ndiri kumba kwababa. Mwana ndobva auya. Ndokubva akatanga ndifonera zvikanzi
baba fei variko. Ndikati chirudzii mwanangu kuti unotaura kuti baba fei variko ivo vakafa. Zikanzi baba kutaura chokwadi vafei varipo. Ndati chipoko here kana kuti chidzangara dzimwe kana kuti chiwamona munhu iye zvanzi atotaura nemwana wake ndikatotaura naye inini. Ndikati ichokwadi chako kutaura here ichi handina kugudzikana nazvo zvishuwa. Saka guva rakazovigwa here? Handizivi kuMozambique kuti asi chitunha chainzi hachina kuuya kuno. Chitunha hachina kuuya kuno Zimbabwe, chakavigirwa kuMozambique nekuti ndokumusha kwavo. Saka ndakazofonera sabhuku ndichibvunza kuti ichokwadi here chekuti mukwasha wangu akauya zvakanzi hongu mashura hatisi kunyatsoziva kuti munhu here kana kuti asi munhu. Ndikati aiwa sabhuku, kana chiri chokwadi chekuti mukwasha wangu mupenyu, ini ndaakuchiuya nemupurisa wamambo amusunge nekuti ini handina chandakapiwa. Mazviona here kuti mukwasha uyu naamai vake vari pamwe chete havasi kuda mwana wangu. Zvikanzi izvi takagara takazviona kare taiti pamwe imi muvaridzi wemwana musuzviona. Saka nhasi unoyu ndobva tazoenda nasabhuku nemupurisa wamambo nemumwe munin'ina wamambo watakaenda naye ikoko. Tikasvika tikabvunza mukurungai. Amukurungai vakati shuwa varipo. Vari kupi? Zvikanzi vaenda kwajinga mvura kumukomo wavo. Ipapa tisati tabva pakuuya kwavakaita mukurungai, vakaburitsa shoko. Amukurungai ndivakauya kumba kwangu ini kuzotaura kuti amukurungai, isusu tichigara nemuroora uyu hazvichakwanisika. Tiri kuda kuti muroora ave kuzosiwa kumba kwenyu agare, kana achida kuroorwa anoroorwa zvake. Muchanzwa vakomana ana baba mukuru nemwana wangu mukuru achitaura kuti parodaita sei. Asi chivanhu chedu chokuti isusu sezvo vana 2 vapenyu ava taakumbokupai mombe 2 tokudzoserai mwana wenyu. Ndokubva ndatendana namukurungai kuti zvakanaka ina ndikwanise kuti ndirambe mwana wangu, mwana mudiki uyu anozogona kuzokanganisa mumusha menyu kana mafunga zvakadaro pfungwa dzenyu dzakanaka. Saka nhasi uno ndakuvabvunza pamwe kuti amukurungai maiti imimi muri kuya nemombe 2 dzokuya kuzodzosera mwana wemusha. Ko uyu mwana wenyu zvamuri kutaura kuti mupenyu auya, makakoniwa nei kuzodzoka kwandiri nekuzonditaura kuti amukurungai mwana wangu mupenyu haana kufa. Ndokubva vasunguwa nerimwe samoni futi rekwasabhuku kuti kweimimi semusina kuzodzokawo kwasabhuku kuti shuwa mwana wenyu mupenyu. Ndonhau iri kundinetsa kusvika ndasvika kuno kwamambo kuti mambo ndibvunzireiwo mukwasha wangu, uyezve kana iye asingadi mwana wangu ngaandipe zvokwangu. Utora vana vake, kana achida kuti vana ndindichengete wondiudza kuti ndinovachengeta sei uyezve ndiringe ndichivapei, nekuti mumwe mwana atokura zvokuti anofanira kunge agrade 2 kana kuti grade 3 asi haaende kuchikoro. Mumwe mwana mudiki asati asvika pazita kuti angaende ECD. Saka handizivi mararamiro ava kuita. Pari zvinozvi mwana wake mumwe wacho ndinaye, mumwe wacho akuchengetwa nambuya vake anove ndiye anga ari mudzimai wangu wandakabereka naye mwana. Saka vana vari kuenda kuchikoro here? Havasi kuenda kuchikoro. Mumwe chete ndiye anofanira kunge achienda kuchikoro asi haasi kuenda kuchikoro. Asi baba vacho vachitori muno muZimbabwe vanotoonekwa achitofamba masikati zvekuti zvinotoratidza kuti munhu mupenyu haarambobvira ambofa. Haana mbobvira ambofa, ari kutofamba. Kana sabhuku anondipupurira kuti mupenyu kuti ari kufamba. Kana ivo amukurungai vakatataura kwandiri vakanditi aiwa shuwa mupenyu. Ndikati komi makakoniwa nei kuzondiudzawo? Kana sabhuku akabvunza kuti makakoniwa nei kuzotaura kuti mwana uyu mupenyu? Hello Zimbabwe, makadini. Tauya isuve burning issues herbal health clinic tinobatsira maproblems epabonde. So tine drink redu ratinaro iri rinonzi Power Tools energy drink. Power Tools energy drink inonwiwa nababa kana mama, munhu wese anonwa. Inobatsira 1 low sperm count, 2 erectile dysfunction, premature ne long lasting. So kana munhu ukanwa drink rako iri rinonidza 3 hours kuti riite active system mako, then after ipapo unokwanisa zvako kupinda muground wotamba bhora rachona rese musystem mako. Iyo drink rinogaramo 3 to 4 days richishanda ririmo. So tenga Power Tools yako nhasi, inoita only $1 chete, kadrinki kanonaka aka. Power Tool herbal energy drink for that long-lasting energy. Proudly brought to you by Burning Issues Herbal Healthy Clinic.